Muimbi Bridget Magawa, muimbi gospel music. Ndakatanga kuimba izvozvo muna 2020. Asi kugara kwese taingoimbawo semhuri kubva tiri vadiki kubva muchechi munharaunda taingoimba. Asi kutsikisa ndakatanga 2020. Nyaya dzekutsikisa idzodzi ndakazodziitawo mushure mekunzwa mwoyo kuimba kunoitawo amai vangu. Mbuya Lizibundo ndozita ravanoshandisa mukuimba. Ichocho chipo chandakatora kuna Mbuya Lizibundo ndazochipawo zvakare kumukunda wangu Chantry Ruzivo Magawa ane 10 years. Aitawo song yake yekutanga akazvimirira iri kunzi mungairasa iri pano, achiedza kutsiurawo vabereki kuti muri kutora nguva yakareba musina kutsiura vechidiki, mangwana muzochema makutipomera mhosva, asi dambudziko nderenyu vabereki musina kutitsiura. Saka ari kukurudzira vabereki kuti isusu tisati tarasika sevana titsiurei, tirovedzerei mushoko raMwari. Chantry, vaudzewo zita rako. Ndinonzi Chantry Ruzivo Magawa. Ndine makore 10 ndogara kuBvadzana 4. Ndakada kuti chakata kuti ndide music, mbuya vangu vanoimba namai vangu vanoimba. Ndoda kuzoivawo padare riri pamusoro, zvakare kuti ndochivawo dhekasi. Vabereki titori mumba unotoona iwo kuti pavana vako vese uyu ane chipo chakadai, uyu ane chakadai, hazvina kutofanana, zvipo izvozvo zvakatosiyana. Saka kurudziro yandinouya nayo kwamuri vabereki ndeyekuti kana wachiona chipo ichocho chemwana, ratowo basa rako kuchisakurira, kuchidiridzira kuti chibude zvakanaka. Zvakaita seuyu musikana uyu itori hondo chaiyo kuti zera iri ripinde music industry. Asi ndakatozvipira tese semhuri kuti tichamubatsira kuti asarasike music industry imomo. Asi zvisiri zvezera rake osiya zvichienda, iye oenderana nezvezera rake. Saka ngatiitei kuti vana vedu zvipo zvavanazvo zvibude zvakanaka.